Mambo aripo pamsiwo, iye wafa pamchinjiko, asiano uya zvino, kutora wakewo. Pamsiwo, unepo pamsiwo, Hallelujah, hallelujah, une aripamsiwo. Jiwone soze kuguya, zino zirikuitika, toona nekukasika, wakanaka. Pamsiwo, unepo pamsiwo. Hallelujah, une aripamsiwo. Musadangise pansipo, kuti kusine dambudzo, dakara muponesiwo, auye pasipo. Pamsiwo, unepo pamsiwo. Hallelujah, une aripamsiwo. Kwaziwai mhuri yeZimbabwe. Tinomuchingamidzai zvakare kuchirongwa The Second Coming of Christ, chamunopiwa naPastor Gift Rewards veku-North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church, pamwe chete naCaston Betera, Assistant Publishing Director ku-East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina mukoma Noah Ncube vari kutibatsira kuisa into sign language. Tiri kubatsira hama dzedu vari madefu. Vabetera, kwazisai vateereri. Tinokuchingamidzai vateereri, tinoda kutenda inzwai makasununguka pachirongwa chatinacho. Toda kutenda muri kuredi yanhasi vateereri, vabetera ndivo vachatitungamirira. Ngativei nekuteerera chidzidzo chatinacho. Toda kutenda vateereri, tichivimba kwamuri kutoona muri mese zvichida mauyo neshamwari dzenyu nehama. Inzwai makadekara muteerere pamwe chete. Chidzidzo ichi chakatinakira vanozoita mibvunzo, tine mikana yekuti mibvunzo isvike kwatiri. Chidzidzo chatinacho nhasi chinonzi spiritualism. Vara iri riri muchirungu, asi rinoda kuedza kureva zvese zvinoraramika kana zvatinoziva zvichishepa magariro edu, asi zvine manyuko kutangira kune vakafa vedu. Dzopesera dzatsika dzinoraramika, zvingave muno muZimbabwe kana pasi rese, kungosiyana kwetsika dzacho, asi dzese dzinenge dziri tsika dzakasendama pakuti vanhu tinotenda kuti kudii pamusoro pevakafa vedu. Saka isusu sezvatiri kuita nguva dzose muno mustudio, zvidzidzo zvedu ticharamba tichinzwa kuti Mwari anoti kudii. Especially pfungwa yatinayo nhasi inogona kuita kuti vakawanda vedu vabatsirike zvikuru. Saka tinei tiri kushandisa Bible muhurukuro dzatiri kuita kuti Mwari atipindure, atiudze kuti zvakambomira sei maererano nevakafa vedu kana zvatinotarisira kwavari. Pastor, kupinda muchidzidzo toda kutanga nekuvhura Bhaibheri. Tichinzwa kuti Mwari paakasika vanhu, zvii zvaaitarisira kuvanhu. Toona kuti kubvira kareko pasvika vabereki vekutanga Adamu naEve, chii chaitarisirwa kwavari. Saka vhesi ratichatanga naro muchidzidzo chedu vadikani ndiGenesis chapter 2 verse 17. Ane zvaanorayira vabereki vedu vekutanga mubindu reEdeni. Verengai mufundisi. Genesis 2 verse 17.
Asi muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa usaudya, nokuti nomusi waunoudya uchafa zviro kwazvo. NdiMwari akanga ari kuudza Adhamu achiisa pachena kuti kana huri upenyu waitoratidza kuti waive conditional upon obedience, kuti vanhu vakateerera zvakadai zvinoitika kwamuri, mukasateerera zvakadai zvoitika. Ndofunga munotozvizivawo kuti kuna vaRoma 6 kunotonzi mubayiro wezvivi ndirwo rufu. Dzimwe ndima dzobva dzati vese vakatadza. Saka Mwari akanga atotanga ataura nyaya iyi kare kuti mukadya muti uyu zvakadai zvinokuwirai, asi mukadai. Ndo zvinhu zvaakatanga kuudza vabereki vekutanga. Asi nerombo rakaipa sezvatakadzidza muzvidzidzo zvekumashure, vanhu havana kuramba vari vega paplaneti pano. Kune mumwe akauya, takadzidza kwaakabva nekwaakadzingwa. Akauya ane rimwe vhangeri mufunge kuvabereki vedu vekutanga kuburikidza nemudzimai anova Eve. Inzwa imwe mharidzo yakabva yauya, Genesis chapter 3 verse ya 4 na 5. Verse ya 4 na 5, Genesis 3. Nyoka ikati kumukadzi, hamungafi zviro kwazvo, nokuti Mwari unoziva kuti nomusi wamunozvidya nawo meso enyu achasvinudzwa, mukava saMwari, muchiziva zvakanaka nezvakaipa. Pano patoita mharidzo mbiri vateereri. Mwari ari kuti ukadya unofa. Nyoka iri kusvika iri kuudza Eve kuti aiwa ukadya haufe, yozowedzera kuti zviro kwazvo. Pfungwa mbiri idzi dziri kutopikisana zviri pachena. Pfungwa idzi hadzigumire kuEdeni neupenyu hwatinorarama vateereri. Pfungwa idzodzo dzinoramba dziri idzo dziri kurwisa mufungo yevanhu. Ende Satani naMwari vese vari kutsvaka kuteerero, asi vese vari kumativi mairi anorwisana. Handizive kuti iwo unotora saidi ripi, mharidzo yaMwari here kana yewakaipa. Ngationa mharidzo yenyoka. Ari kusvika kuna mai Eve achiti hamufe zviro kwazvo, kutoita zviri opposite zvataurwa naMwari. But ari kubva aedhera vara rekuti zviro kwazvo. Dai chiri chirungu anenge ataura achiti you will surely not die, kana kuti you will die not surely, zvichienderana nekuti bhaibheri rawinaro rinovera. Pfungwa yaive naye ndeyekuti handisi kuramba kufa, asi munhu haabva anyatsofa kuti fi. Muona kuti pandiri kutotaura kudai vateereri, ndiri kuedza kuti muone kuti kunyange tiri kuno kustudio, nyaya yandiri kutaura iyi ndatokusvikirai. Imbocherechedzai imimi mafungiro kana kuti zvamunotenda pane vakafa venyu. Mharidzo yamakabata ndeipi? Mune kutenda here kuti munhu akafa anyatsofa? Kana kuti makasendama papfungwa yekuti akafa but haana kunyatsofa kuti fi? Ndo pfungwa mbiri dziri kurwisana panyika idzodzo. Chikonzero tiri kudzidza pfungwa iyi, hatigone kuisiya kana iri pfungwa yakatangira kuEdeni kareko mufundisi. Pfungwa mbiri dzinopikisana idzi. Mumwe ari kuti unofa kuti fi, nyoka iri kuti haufe kuti fi. Kufa ungangofa but not sure. Saka pamuri kuti bhaibheri pariri kuti nyoka apa, inyoka chaiyo chaiyo, sekubuda kwazviri kungoita ipapapo, mungada kuti jekesei ipapo kuitira vamwe vanogona kunge vakadarikwa nechidzidzo chimwe chakapfuura kumashure pekunoti nyoka apa, kuti munhu afunge kuti nyoka iri kutaura nemunhu ichipikisana naMwari, imimi maakuti Satani ipo panzi nyoka. Alright, toda kutenda zvichida kwaiyo kuina nemubvunzo wakadaro. Sure, bhaibheri riri kutaura ichokwadi riri kuti nyoka, asi muchidzidzo chekumashure pane ndima yatakaverenga kuna zvakazarurwa 12 vhesi ya 9 yairatidza hondo yakatanga kudenga kuine imwe ngirozi yainzi Lucifer, yakazoshanduka ikaita zita rekuti Diablos, Satani. Pavhesi iyoyo yazvakazarurwa 12 vhesi 9 inobva yaisa pachena kuti ndiyo nyoka yekare. Kare kari kuedza kurehwa kuti tidududze, tidzokere kumashure kuEdeni uko, kuitira kuti patinoenda nezvidzidzo zvinobva zvareruka. Saka aitaura mharidzo yemufundisi ndi Satani, aiva apinda munyoka.
ndiye aitaura mharidzo inopikisana nezvinotaurwa naMwari. Ndinoda kuimba pajeka ipapo. Saka chandingakukurudzirei vateereri, Mwari ndiye anotaura chokwadi. Munhu anofa. Nyoka inoti unofa but kwete kuti fi. Dai tatora mharidzo inotaurwa naMwari nekuti Mwari ndiye ane chokwadi. Verengai mufundisi pana John 8 verse 44. Timbonzwa kuti panogona kuwanikwa here chokwadi kuna Satani akauya muchimiro chenyoka musoro. John 8 verse 44. Imi muri vababa venyu diabolos, munoda kuita kuda kwakaipa kwa baba venyu. Iye wakanga ari muurai kubva pakutanga, haamiri muzvokwadi, nokuti maari hamune zvokwadi. Kana achireva nhema, unoreva zvake, nekuti ndiye wenhema uye baba vadzo. Ndoda kutenda ndimai ukaiverenga nechirungu inonotenderera papfungwa imwe chete. Inogona kuti when he speaks a lie, he speaks of his resources. When he speaks a lie, he speaks about himself. When he speaks a lie, he speaks for his benefit. Ipfungwa dzinobuda dzese mubhaibheri rechirungu. But pfungwa iri kubuda ndeyekuti hanzi Satani paanotaura haana paanotaura chokwadi, never. Zvikanzi nevhesi anotaurirei nhema, zvikanzi anotaura nhema kuti zvigobhenefita iye, kana kuti nhema dziya dzigomubatsira danho riri pamberi, for his benefit or to prepare him pane zvaarida kuzoita pamberi. Saka tichitora pfungwa iyi toda kumboona kuti muchidzidzo chanhasi paaiti munhu haufe zviro kwazvo achiita manyepo iwani, ndechipi chimwe chaida kuzoita pamberi nenhema idzodzo? Ndo pfungwa yatoda kuti ijeke iyoyo, kuti aida kufanoseta ground rei, zvii zvaaifanogadziririra hwaro, achiziva kuti nhema idzi dzikatendwa next ndinoda kudai. Saka nekumwe kutaura muteereri ndiri kuti ukabata kutaura kwaSatani, be prepared kuti pamberi pane zvaarida kuita. Saka ndo zvatiri kudzidza zvatiri kuti spiritualism. Zvinhu zvinoitwa naSatani kune vese vanera vatenda kuti munhu akafa haanyatsofi. So you should be prepared kuti kana magashira nhema idzodzo, chibva imaziva kuti kune zvimwe futi dzinova nhema futi dzaari kuuya nadzo mberi, nekuti kwanzi paanotaura pese ari kuzvigadzirira kuti aite zvimwe futi pamberi. Saka muchaona kuti ukaera watenda munhema idzi, kune zvakawanda zvinobva zvashepa upenyu hwako. Ndo zvatiri kuti tidzidze izvo. But ngatimboona kuti Mwari nyaya ichitotanga kudai anofadzwa nayo here. Genesis 3 verse 13 na 14 mufundisi. Verse ya 13. Jehovha Mwari akati kumukadzi, chinyiko icho chawaita? Mukadzi akati, nyoka yakandinyengera ndikadya. Jehovha Mwari akati kunyoka, zvawaita izvozvo watukwa kupfuura zvipfuwo zvose nokupfuura mhuka dzose dzesango. Uchafamba nedumbu rako, uchadya guruva mazuva ose oupenyu hwako. Alright, ndoda kutenda. Muri kuona zviri kuitika nhorondei, vamwe tinoiziva maitikiro azvakaita mubindu. Mwari kungobvunza kwete kuti aisaziva zvaitika. But chandiri kuda ivara raanoti watukwa. Muchirungu rinenge chiti you are cursed. Vadzidzi vebhaibheri vanototaura kuti mukusikwa kwenyoka chaiyo yatinoziva iri natural ye, yanga isina kusikwa ichifanira kuzvuzvuruka kudaro. Inga dzombi wani rinotopiwa tumakumbo rofambawo natwo kana makaru, yaive yakasikwawo iri mhuka iri nani. But nengari yedambudziko iri ndo payaakupiwa chituko chekunzi ichizvuzvuruka panyika upenyu hwese. But kutaura chokwadi aitukwa apa inyoka hayo, asi isi tiri kuziva zvaive munyoka. Yatukirwei kudai nyoka iyi? Nyaya ndeyekungoti panyepwa here. Chaita kuti itukwe yatendera kuti ngirozi iye yakadzingwa kudenga yainzi Lucifer Satani auya achisikotaura kuburikidza nayo. Saka iko kakuita kekuti unotendera kuti nyoka isvikire Eve kuburikidza newe. Nekuti nyoka yaisha kuti ndosvikira vanhu sei, dai yakauya ari saDiabolos, Eve aitiza kumhanya kumurume wake kuti
munhu uye akadzingwa kudengawe. Saka nyoka yakatsvaga pekusvikira Eve napo. Payakasvikira Eve napo ndepapi? Yakasvika kuburikidza nenyoka. Ndiye Satani. Ndiye Satani. Amenoti mavara andiri kutamba nawo ari kujeka here. Parikuti Satani sematsamba amambodzokera kumashure. Ari kunzi nyoka yekare. Yes. Apa anochiuya panyoka chaiyo. Yes. Yakasikwa iri nyoka. Yes. Uri mweya wakaipa. Yes. Wogara panyoka. Nyoka yotaura kuna Eve. Yes. Saka Satani mweya wakaipa asvika panyoka. Nyoka yakaita tingati muchikaranga svikiro. Ndizvo Pekusvika pakasvikira Satani kuti agone kutaura naEva. Saka mhosva iri kupuwa nyoka chaiyo kubvumira kushandiswa nemweya wakaipa kuti uve mudziyo unosvikira mweya wakaipa uchiita mabasa avo. Ndizvozvo chaizvo. Yabvumirei kuva emedium. Handitika. Saka dai nekumwe kutaura tiri kutoti the first medium kana kuti svikiro rekutanga rakaitika paplaneti pano ndiro ratiri kuverenga muEden. Nyoka yakabvuma kuita svikiro. In other words, tiri kuti nyoka yakabvuma kuti mweya wakaipa uwane pekuskosvika kuti utaure naEve. Saka kuva medium kudaro, kuva svikiro kudaro, imhosva mumaziso aMwari. Saka yakabva yapururwa makumbo mufundisi. In other words, ndiri kuti even patinorarama vateereri, usavhaire nekuva svikiro. Usavhaire nekuva emedium. Usavhaire nekuva espiritual medium. Ameno mazita akawanda atingapomere panyaya iyi. Nekuti chiri kuitika ndechekuti kutongova svikiro chete, kutongova mudziyo wekuti mweya uwane kusvikira Eve. Iyoyo yega imhosva mumaziso aMwari. Yakaita kuti nyoka ipururwe makumbo. Munozwa pa ndiri kutaura kudai mufundisi. Kune vamwe vanotovhaira nazvo. Kuti ndinobudirwa nemudziyo. Kuti vanosvikira pana tete ningi. Ngandikupei warning vana vaMwari, kwete iri kubva kwandiri muno mustudio, iri kubva mushoko raMwari. You will be cursed. Unotukwa naMwari. Unopururwa kusara waasharapo. Ngatitambirei kumwe, kwete kuti titendere mweya yakaipa yosvika patiri kuti izokwanisa kutaura nevanhu. Wadirei kuzviofa kudaro kuti mweya yetsvina itangire kusvika pauri. Unopururwa mudikani. Hachisi chinhu chinovhairisa. Pandiri kutaura kudai vamwe vanobva vatoita mubvunzo kuti manje zvinonzi ndirini musikana mukuru asara mumusha. Ndinoita zvinhu zvekwana Samaita kwana Tembo. Ndimai iri kutopa warning kuti Mwari haafarire zvakadaro. Toda kuti tienderere nenyaya iyi. Timboona kuti Mwari haangodi bedzi masvikiro here. Chii chimwe chinovengwa naMwari? Toda kuenda kuna Leviticus chapter 20 verse 6. Inoti kudii? Leviticus 20 verse 6. Munhu unotsaukira kumasvikiro navavuki kuvatevera pakupata, ndichanan'anidza munhu uyo ndimubvise pakati porudzi rwake. Kwanzi munhu anotsaukira, manyorero eBhaibheri parinenge ichiti kutsauka ngoma, rinenge roda kuti tiimagine kapicture kacho kemunhu. Unoza ari kuita kunge munhu anga achifamba nawo ngoti fanofambai ndiri kuuya. Kuratidza kuti hazvinyatsosheke zvaanenge achiita. But pfungwa ida kubuda ndeyekuti Mwari achivenga svikiro, anovenga futi vanhu vanonobvunza masvikiro. Haatodi kuti iwewo usiri svikiro uti ndaakuda kunoudzwa zvinhu nesvikiro. Ndopari kunzi naMwari manje tinopedzerana. Hanzi neBhaibheri ndichananganidza munhu iyeye. Pari kunzi ndimubviseka. Maybe mungataure kuvateereri, inogona kuita kanyaya kaduku mumaziso edu, but Mwari is speaking a very strong language panyaya iyi mufundisi. Kubvisa kuri kutaura paMwari kuti inzira yamashoko ekuti ndinokuparadza. Saka unogona kusvikirwako kwemakore 2, 3 kana 10, asi uzive kuti pamberi paMwari uri muregister rekuparadzwa.
ndo zvatingataure muchidimbu. Mwari ari kuti handizokusii wakadaro, nekuti haungaverengwe pakati pevana vaMwari iwe uchiita zvinhu zvaanovenga kusvika pekupedzisira. Asi muri kuona here mufundisi kuti Mwari paari kuramba achiita language iri strong yakadai, panogona kubuda muono sekunge Mwari kuti vamwe ubva kuti saka vese ivavo vachavaparadza. Zvinobva zvaita kunge Mwari ane vanhu vaakatomaka kare. Handizvo mufundisi. Pfungwa iri kunetsa Mwari ndeyekuti nhai inoateerera, mune shuwa here kuti zvandatandanisa kudenga imimo zviti mauya kugashira? Kuri kuona pari kuita konzeni yaMwari. Ari kuti inini nezvinhu izvi tatadza kugarisana ndakadzinga. Iwewe ushingi hwako ndehwei uri chisikwa changu, kutoti zvandadzinga mobva matoti aiwa makatadza kuirana kuya vanzwise uya hako kwandiri. Saka ati svikiro racho topedzerana. Saka ari kuita futi dambudziko nemunhu ari kutovhizita kuti ndoda kunoona vacho vainzi vakanetsana nawo kudenga chavainetserana chii ndoda kuendako. Saka iwewe wacho futi usaende kusvikiro, because zvasvika zviya zviri kuuya zviya izvi takadzidza kwazvakabva. Saka Mwari hakusi kuti ari kuita daka nesu, ari kuziva waaine daka naye, waari kuti nhai wedwe budai munyaya itipedzerane, imimi garai kwenyu. Saka musapinde munyaya idzodzo vana vaMwari. Ndofunga pari kujeka. Ndedzipe dzimwe tsika dzinovengwa naMwari, dzimwe tsika dzine chekuita nenyaya. Deuteronomy 18 verengai kubva pavhesi 10 mosvika pavhesi 12 mufundisi. Deuteronomy 18 kubva pavhesi 10. Pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu unopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto, kana unovuka, kana unotenda mashura, kana unoita mazango, kana muroyi, kana ng'anga, kana unobvunza masvikiro, kana muvuki, kana unobvunza vakafa. Nokuti vose vanoita zvinhu izvi vanonyangadza Jehovha. Nokuda kwezvinonyangadza izvi, Jehovha Mwari wako unovadzinga pamberi pako. Mwari alista zvinhu zvakati wandei vateereri, zvaari kuisa pachena kuti zvishayikwe mukurarama kwedu. Palistwa nyaya yekunzi hatidi vanopinza vanakomana kana vanasikana mumoto. Tsika yacho yaiitwa mufundisi, kwaitova kusekrifisa vana vachitsva vachinamata zvimwe zvimwari. Itsika inozongosiyana zvichienderana nenzvimbo. Saka hachizi chinhu chakanaka kuita tsika yekuchirika mumoto tichitambira ikoko. Mwari anovenga tsika dzakadaro. Zvikanzi haadi futi vanovuka, zvikanzi haadi vanotenda mashura, haadi vanotenda mashura. Vara riri kunzi mashura iri kuOld Testament, uchive imwe muri mufundisi, teererai vadikani. Vara rekuti miracle rinonyanya kukurumbira kuNew Testament, but riri vara rimwe chete rekuti kuOld Testament wainzwa Mwari achiti makaona here mawonders andakaita kuEgypt. Vara rinenge riripo nderekuti makaona here mashura aitwa nekubata kukuru kwari. Kunyangwe Mwari ari tombori mumwe aiita anenge mashura, chaari kupa yambiro ndechekutoti handidi munhu anosendama pakutenda mashura. Haikona kuti inga pakamboitwa shura rakati. Mwari ndiye akupa iri komanda, haadi zvemunhu anobhilivha maningi munyaya yemashura. Munoona chinondinetsa mufundisi, kune vamwe kuti ndichitsanangura kudai, mumwe anobva ati zvino Mwari kana ari kuramba mashura iyi ndichada ndoita sei. Saka vanhu vanobva vanoramba pakanzi mashura paya, obva ati yedu haasi mashura, yedu minana. Nhai wedu ungabva watoti ndapona pavhesi nekungochinja mavara. Mwari haadi vanotenda minana nemashura. Shuwa ndikutokudza ita zviverenga. Chii chimwe chaasingadi? Haadi varoyi neng'anga, haadi masvikiro, haadi vanobvunza vakafa. Vhesi 12 yabva yati nekuti vese vanoita izvi vanonyangadza Mwari. Ndaona ndanda kukatai. Pari kunzi mashura, kuitika kwechinhu nguva zhinji hachitsanangurike nesainzi. Chinhu chisina kujairika, zvokuti kuti muti chakonzerwa nechakati, asi chinenge chatoitika. Unoona ende hachigone kuitwa nesimba remunhu pakuberekwa kwake. Saka zvinhu zvakadaro kazhinji mazuva ano unomboona kuti vanhu vaakumhanyira kune mashura, ndo avakutsvaka. Ndo ari kutonzi naMwari iwayo. Hakusi kuti shura pacharo rakaipa, asi
pane vari kuita mashura acho chinangwa chiri chekuti kumberi uko zvigozokupinza mumusungo. Ndosaka Mwari ari kuti musatende mashura. Iye ndiye anonyatsoziva kuti simba riri seri kwemashura acho rine kwariri kukudhonzerai. Sechirauro, segonye rakaiswa pachirauro harisi rekunofidha vizhayo, nderekuikwezva. Magumisiro ayo kana yamedza chirauro chiya ndeyekunobikwa iyo. Saka Mwari ari kuti mashura aya igonye raiswa pachirauro rekuti rikubata. Kwaunozonogumira kwacho kunonoguma nekuparara iwewe. Matsanangura zvakanaka. Pandakambotsanangura ndimai ndakapa example nguva iyoyo ndaive ndiri mudhorobha rimwe. Saka kune zvaitoitikawo kuti nguva idzodzo dzimba dzavanoshandisa dziya zvimbuzi dzanga dzisiri kunyatsofamba mvura yacho zvakanaka, saka imwe mvura yacho yaiverera nemurodhi. Ndobva ndavapa muenzaniso, teererai munzwa wateerera. Tomboti uri mai une kamwana kako kaakuma9 manzi kaakugona kuita mahumbwe nemagabaya, unopota uchikapa mvura kokanya dhagari yako tindabika sadza. Asi mwe musi uri kuwacha parutivi wona mvura iya yemuzvimbuzi munoiti sewage iri kuverera nepadhuze nemwana. Kamwana kobva katora mvura yakoisa mumadhaga kobika sadza. Kwaari ari kuti mvura ndizvo kamvura. Iwe uri mai vari kuwacha unobva wateere tomuti aniko mwana rumbidzai. Mai vacho ungabva wati naiwe rumbi haikona kutamba nesewage mani, ibvapo ungaite zvinyoronyoro kudaro. Samai unenge uchizoti mvura iyo zvaiinazvo hazviite. Mai vakangwara vanofanira kusimuka vonosimudza mwana vovoti popopo votora mwana. Saka ndozviri kunzi naMwari panapa aritozotogona kuva takazvita takarivara tichitofunga kuti zviri kuitika izvi ndizvakati, but Mwari ari kuzoti kuseri kwacho vana vaMwari isewage. Kune zviri seri zvaarida kuti dai marega kupindana nazvo. Iwe haikona kuti inga mvura yacho iri kutoita mahumbwe iri kuita kunge iri kuita, asi kuna mai vakangwara unotoziva kuti iyi itsvina. Saka Mwari patsika idzi ari kuti itsvina vana vaMwari. Iwo muteereri chirega kuitawo pfungwa dzakadaro dzekuti ubva kuti saka vari kustudio varida kurehera kuti n'anga dzese hadzibvumidzwe masvikiro ese. Naitingabatsire sei vateereri? Soko rakanaka kunesu wafambi apo tinoenda pasipo, asi muponesi achazouyazve kutora umambo wakewo. Ari kuuya nekukasika, Jesuzve ari kudzoka newafambi wake wachazotorwa apo Jesu auya. Makuwa ekare apo wanorara, wafambi wakafa na Kristu. Hachazarurwazve vanhu vanomuka wachapona pamwe na Jesu. Ari kuuya nekukasika, Jesuzve ari kudzoka newafambi wake wachazotorwa apo Jesu auya. Chokwadi shoko raMwari haritendere. Zviri kunzwisisa, tiri kutora authority iri bhaibheri zveshuwa. Tsika idzodzo dzinosemesa Mwari. Mwari haadi tsika dzakaita zvakadaro. Maamuchitaura kuti simba riri seri. Maybe tijekesere vateereri kuti anoita simba iri ndiani. Timbonyazoziva kuti panyika panapa anoita zvinhu izvozvo ndiani. Mvura igona zvakazarwa 16 vhesi ya ndoda kuti mutangire pa13 pastor. Tangirai pa13 muverenga ne14. Chandadira kuti muverenge pa13 panotsanangura futi zveshato nyoka. Ndoda kuti zvibva zvabatana kudai. Teererai munzwe vateereri vedu. Ipapo ndakaona mweya yetsvina mitatu yakaita sematafi ichibva mumuromo weshato nemumuromo wechikara nemumuromo womuprofita wenhema.
nokuti ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo, inoenda kumadzimambo enyika yose. Zvakanaka. Zvimwe tichazozvidzidza zvanzi muprofita wenhema nechikara. Manzwe here kuti pane mweya wakaipa uri kunzi uri kubuda mushato. Mweya iyi iri kunzi ndo inoita chimvundisi zviratidzo. Mazvona simba riri behind mashure ari kurambidzwa kuna Deuteronomy. Mwari ari kuziva kuti zviri kuitwa nemweya yakaipa. Ende zvakazarwa 12 vesi ya 12. Mungade kuiverenga? Iverenge 18. Tinzwa kuti mweya yakaipa chii? Mweya yekumakuva here? Chii mweya yakaipa chii? Tipa dzokorore takambopataura. Saka farai kudenga nemi munogarako. Mune nhamo yeminyika negungwa, nekuti mweya wakaipa waburukira kwamuri, akatsamwa kwazvo, nokuti unoziva kuti uchine nguva doko. Chinonzi mweya wakaipa ndezviya zvakadzingwa kudenga. Mfundisi, ngirozi dzaSatani dzakadzingwa kudenga. Ndo dziri kunzi padzakauya kuno ndo dzine temu kana ndo dziri definition inonzi mweya yakaipa. Manzwe here kuti yakatsamwa. Saka nekumwe kutaura mufundisi, mashure anogona kuitwa pachitosekwa, asi Bhaibheri riri kuti achiitwa kudaro pakatsamwa. In other words, kunenge kungozhinya. Kunyange zvingave zvinonakidza, but Bhaibheri riri kuti mweya yakaipa wedweka yakatsamwa. Ende rabva rati kwazvo. Saka patiri kutodzidza nyaya iyi, zvimwe zvamunofunga kuti ndezvakatsamwa hazvina. Akatsamwa mweya yakaipa. Unoziva chandinodira Bhaibheri rinoisa nyaya pachena. Kwatinofamba kunonzwa umwe achiti haana kufara nemavigirwa akaita. Akatsamwa paakafa akadai. Atirambidze hedu kutaura ikoko. But Bhaibheri munhu warinoziva akatsamwa mweya yakaipa. Nekuti inozwa kunaka kwekudenga kwayakadzingwa. Saka yakatsamwa chose ende haite. Saka tsika dzekubvunza masvikiro nevakafa nevesava dziri kunzi dzinonyangadza Mwari because kuseri kwacho kune mweya tsvina. Taurai toda kuti tiende pa next segment. Ezati zvinezvi zvinoita kunge zvinonetsa vanhu kuti muti mimi sekuru wangu wakafa wamweya wetsvina kana vakusvika pamusukuru. Zvinoita kunge kutuka. Asi chinoda kuramba chichidzokerwa pachiri ndechekuti nyaya yekusvikirwa haina kutangira mumakore edu anaya. Nyaya yekusvikirwa yakatangira muIdheni. Yataona iya kuti svikiro racho yanga iri nyoka. Akasvika ari Satani. Kusina munhu anga ati afa. Saka nyaya yekusvikirwa hainei nekufa. Yakauya panyika paplanet Earth kusati kwafiwa. Saka kufa ende paakauya ndo paakasiya adyara manyepo aya mamuchatsanangura kuti hamunyatsofi. Achiziva kuti kana ndakuzodzoka ndoti ndini sekuru, vanhu vagara foundation yalewa kudhara yekuti sekuru havana kunyatsofa. Saka ndozvinoda kuti zvigare zvakajeka mupfungwa dzedu kuti pakusvikirwa nekusvika ari kusvika wacho chiri kusaka Mwari azorambidza. Havasi sekuru vakafa, havasi ambuya vakafa, asi mweya uya wakasvikopotera panyoka kusati kwaane vasukuru vekusvikira. Toda kutenda kusati kwaane vanhu vekusvikira. Saka ndoda kukubvunzai vateereri tobva takupindurai. Ndima idzi handifungi kuti muri kutanga kudzinzwa muno mustudio nhasi. Makatombodziverenga. Saka mubvunzo wangu ndokuti saka sei tichiramba tichiendako? Toda kubva taupindura mubvunzo iwoyo. Chimwe chinoita kuti tiendeko pambotaurwa namufundisi kutadza kutsanangudza zvinhu zvatinoona zvaitika, asi tikada kushandisa pfungwa dzedu zvoramba kuti maringe. Failure to explain things rationally. Ndiri kuti kudii mufundisi? Ndiri kuti marwara, mari munayo, tokutorai ropa ronzi rakachena, tokuitai x-ray yakanaka, CT scan yakanaka, ameno matorwa uropi kumusana zviri right, malaria iripo here hapana, asi muri kurwara kunge muchafa. Chiremba otonyadzona kuti mishini ndataura. Saka zvinoitika kwatiri especially vanhu vakafanana neni verudzi rwangu. Iye chiremba chaiye unonzwa kuti izvi zvaspiritual. Batai vara iroro ndo ratinopomera nyaya dzese dzatisingatsanangure. Tinoisa vara rekuti spiritual.
anobva ati izvi chimbofambai. Chimwe chinoita kuti tiendeko kunyange tichizoti Mwari haadi kutya. Kutya chaiko kunoita kuti tifunge kuti pane zvimwe zvinoda kuitwa. Ipfungwa nemashura amatotaura anotifosa kuti tifunge kuti aiwa pane zvimwe zvinoita. Inzwai, Mwari ndiye akatisika vateereri. Haaigona kuita zvinhu zvaanoshayira solution neshoko rake Bhaibheri. Hazvidaro. Bhaibheri imanyuwa inofanira kutibatsira zvese. Ukanzwa ari kuti musaendeko, kureva kuti zvamuri kufunga zviri spiritual, solution yacho irimo futu. Inenge irimo. But tinonetseka tichidaro. Pamashura apa ngandikuudzei zvimwe zvakamboitika mufundisi. Munhu anga atoshayika uda unovigwa kumusha. Varida kuenda naye mota yemuzukuru yaivepo pick up, box ratoiswamo. Muzukuru kumutsa mota vatooneka. Ki yaitenderera raundi yese kutoti vanodhiraivha munonzwisa zvandiri kutaura. Fuel irimo, maplugs ari right, battery right. Yairamba kumuka. Kudodai. Kusvika mumwe akati wedu tinononoka, bvisai box umu, chiisai mumotikari yabamukuru. Motikari yabamukuru ichingonogadzikwa box, vanhu vachitoona kuona matai kuita flat kuti fototo. Murikuzviona izvi. Musati mapinda vanhu box chete, asi ndo pick up inotakura vanhu ichienda navo kutaundi vachienda kumabasa. Saka mupfungwa dzedu tikaona zvakadaro. In fact zvakabva zvaitika musuri. Pana amai vechikuru vanenge vaive tete. Vakabva vaenda kubox riya. Ndobva vatanga kurituka, asi vaita unge vari kutuka ari mubox. Zvikanzi naiwe mwana wehanzvadzi, tatadza here kuda kuenda newe kumusha? Tatadza here kuti tiende newe pana akoma vako? Takanganisa chiisu chaunoda kutinetsa, tatadzei. Haiwa, itai kwazvo mwana wehanzvadzi, ita kwazvo. Handei unoenda pane vamwe wako. Vapopota kudaro, kwakutora box riya kudzosera mumota inge ichiramba kumuka. Kwakungodaika 1 bvam. Saka muri kuona zvinhu zvikaitika izvi. Minduro yacho inosara iri yekuti ane nyaya atozotaurwa naye natete, iye akafa uyu. Hano muri kuona maitikira zvinoita. Tine pfungwa dzimwe dzineitika dzekuti tinopedzisira taakufunga kuti zviri kukonzerwa naakafa. Makambonzwa nyaya dzezvipoko? Udzai vateereri. Zvipoko unotoona kuti kumakuva kwewo kunosimuka zimoto zhinji remoto rigoenda mudenga umu, rigotanga kutenderera, iro ronomhara mumunyi uri padhipi, robva nekuchibhorani, iro kuchiru chemutohwe, iro rodzoka nekumugodhi, iro rodzokera kurinda, roti mudenga rodzika robva rati pfara moto uyo yasi. Vanhu kana vakutsanangura manje bvunza kuti vasamaita vaya vamuka chipoko, zimoto ravanenge vachiona iroro. Yeti pakutsanangura pachidzidzo chiya chamakatungabira chiya vabetera mutaura pamusoro pezvinogona kuitwa nengirozi, pane zvamakaburitsa kuti ngirozi dzinogona kutora chimiro chezhenje remoto. Ndizvozvo. Saka chero nedzakapanduka idzika inouya kumakuva, iyo iri ngirozi yaSatani, mweya wakaipa, yoenda mudenga umo yobaka semoto. Chaari kuitira haasi akafa, arikuda kuti mupfungwa dzevanhu muuye pfungwa yekuti akafa uya pane zviri kuitika, ndiye akadzingwa, ndiye ari kubaka semoto, kuitira bedzi kuti vanhu varambe vachisakurira pfungwa yekuti kana munhu afa haana kunyatsofa. Yeti Mwari akati anofa zviro kwazvo. Saka kusakurirwa kwemharidzo yake yayemuite kuitira kuti mukaera matenda kuti haafi, iye ochidzoka futi, otiitira mashura, zvoita kunge zviri kukondinya. Saka muchaona nyaya dzakawanda vateereri. Kwenyu munogona kuti fanika zvakaitika kwenyu hatingazvipedze muno mustudio, but chokwadi chatoda kukurudzirai, Satani munyepi. Mwari haafarire tsika yekuti tirambe tichifunga kuti vakafa vane chavanoziva, havana kunyatsofa kuti fi. Munoziva zvimwe zvinoitwa naSatani? Anogadzira toti pattern muchirungu. Musikana ane 22 years anodana ane mukomana wake. Mukomana uda kutonoroora.
mukomana yanobva aita accident ofa. Utora gore ane 24 years wana mumwe mukomana uya auda unoroora obva apondwa nematsotsi ofa. Odanana nemwana ane 27 years mukomana auda unoroora pongoita zvinoitika futi obva afa. Muri kuona zvinhu zvikaitika izvi? Kunesu manje verudzi rwangu tinobva tati hazvisi zvega. Saka ndo tumwe tunhu tunoshandiswa naSatani kuti chovhera kuti tifunga kuti kune chiri kudariso. But nekusiyana kwemaexample atinawo vateereri, pakaita anouya achitisuggesta, ndoda muende kuna Isaiah chapter 8 verse ya 19. Panobva pauya vamwe vane dzimwe pfungwa unogona kuita pamiri pese pakunosunungukwa posvodzi zvoitika katatu. Ende uchiona kune vanhu vanotoya achiti mwanangu wadii wafamba. Ende kunenge kuchinzi tifambe tiende ndekuya kuri kuvengwa naMwari. Mwari anoti kudii pana Isaiah 8 verse ya 19. Zvino kana vachiti kwamuri bvunzai masvikiro navavuki vanorira nokuita zevezeve, ko vanhu havafaniri kubvunza Mwari wavo here? Right? Ko vanofanira kubvunza vakafa pamusoro pavapenyu here? Hanzi kukwaya munhu achikusuggestra kuti zvinoda kufamba zviri kukonzerwa natete vakafa. Zvikanzi iwewe manje mudikani uri kudako kuteerera Mwari, wadii kubvunza Mwari, shuwa tonobvunza vakafa here pamusoro pesu isusu vari vapenyu? Nekuti vapenyu kama thoughts and mind ichiri kushanda, but akafa takadzidza kuti is perished. Saka Mwari ari kukurudzira kuti tiine zvatasangana nazvo zvinonetsa, hatibvunzei Mwari ane mhinduro dzese. Ipo pakuti munhu akafapo makapatsanangura. Ndaida kuti mungopatsimbidzira tichipfuura naJob 7 verse ya 10. Munhu akafa zveshuwa angadzoke here kumba kusikobatsira vari kumba? Job chapter 7 verse ya 10. Verse 10. Haangadzokeri kumba kwake, nenzvimbo yake haingazomuzivi. Muri kunzwa kutsanangura kweBhaibheri. Chandaendera ndima inoza chii? Isaiah atiti bvunzai Mwari. Masvikiro anenge achiti ndisekuru aya vakafa. Isaiah ndobva ati beterane werwodzi nemi vateereri, madii kumbonzwa kuti Mwari ari kutiwo. Mwari pana Jobho abva ati nzvee uye afa hadzoke kumba. Kana kwaaisirara hakudii hakuzombomuzive futi. Pfungwa iri kuedza kubuda apa ndeyekuti weduwe munhu akafa anofa. Satani ndiye ari kuti munhu haafe kuti fi. Vhesi ndakambodzidza nayo nevamwe mai. Ndapedza kudzidza, ndatopedza chidzidzo ndobva vauya zvikanzi mwanangu. Ende pavaiti mwanangu zveshuwa ndaive mwana, but vaida kuedza kuburitsa pfungwa yekuti unenge waita mutete kunyaya idzi. Unoziva tiri muno mustudio kudai kunogona kuita muteereri ari kutiona ungoti kungoti vanonyanya ungoti Bhaibheri havasati vazviona. Saka wakabva wati mwanangu, ndikati chii mama? Zvikandanzwa zvawataura, ina arume angu akafa gore rakapera. Ndikati very sorry mama kuti uchati nematambudziko azvite. Ndikati very sorry. Zvikanzi izvozvi arume angu anopota achiuya kwandiri kumba usiku. Arume angu anotouya kumba achisangana neni. Saka pakambondinzvenga, asi mukutsanangura zvavaireva vaitoreva kuti murume wavo ari kuuya kuhope otorara nawo sezvinoita murume nemukadzi dai vari vapenyu. Saka ugona kuti ubva watoudza munhu kuti muri kurara nemweya wetsvina unoita kunge watuka munhu, asi ndofunga zvaakujeka kwamuri vateereri. Mwari haadi, haazi arume amai vaya. Mweya yakaipa inoda kuti titende kuti akafa haanyatsofe kuti fi. Ende muri kuti mweya wakaipa uyo sizvatakanzwa kuti ngirozi inogona kutora chimiro chemunhu. Saka mweya yakaipa iyi inotora chimiro chemunhu. Ngirozi yotora chimiro chevarume vabaya. Youya kumba. Ivo vona ngirozi yaSatani uri mweya wakaipa, asi uri in the form yemurume wavo. Vogashira nekuda kwekusaziva zvinhu izvi. Mwana uya wandataura ari kubika mahumbwe nesuweji ari kuti imvura, asi iyi isuweji. Ivo vari kuti murume wangu, but ingirozi yaSatani yatora chimiro chemurume wavo.
Saka tsika dzese in short inzwai vadere dzine chekuita nevakafa Mwari ari kuti inogo area. Dzimwe tsika dziri kukurwa makuva chaivo. Ipapo ndozovateereri asi ngatitaurei shoko raMwari. Toziva ndo zvatinoita kumwedzi waAugust. Tinee tichirwa makuva. Pfungwa iripo tiri kuti tiri kudzosa akafa mumusha. Ndo pfungwa yarambwa naJob 7:10. Munhu haagone kudzoka kumba. Haisi nyaya yekurwa makuva chete, dzakawanda. Kare muZimbabwe kwaiita yainzi chenura. Chenura zvaireva kuti munhu watanoviko anogona kudaro paine zviripo. Hatigone kungomudzosa mumusha nekukasika. Takamirira kuti kana ari munhu mukuru anorohwa nguva, takamumirira kuti tizomudzosa. Toda kumbomuchenusa ariko. Saka vaimirira kuti mwedzi upfuure wemudenga uya. Mwedzi 30 days vachitarisa mudenga. Kana wapedza 30 days voti taakumuchenura. Totsika dzaiveko dzechihedheni toda kutenda. Zimbabwe nevazhinji takazogashira vhangeri. But Satani haana kufara nazvo. Akabva unoti vanhu vadaita ngo vakangwara-ngwara. Ndiye chinjei mutambo wechenura uya. Ndobva aisavara rekuti memorial service. Rinongoitwa kwapera mwedzi semunyaya pfungwa iripo kunyange tikazodedza edu vafundisi. Ndozvati izvozvi pamwe ndakutopikisana vakawanda hatipo pakupikisana vateereri asi tiri kuti tidzidze shoko raMwari. Tinozoisa edu mufundisi woerenga mavhesi but Mwari ari kuti vakafa havacharangarirwi. Tisaite tsika dzekunge toda kutaura navo unveil okutaura ipapo muri kuti unoziva kuti pawataura pane zvandijekera kuti vanoita memorial ari kunzi nyaradza ndo kunzi nyaradza haigone kuitwa after 2 weeks. Havatodi. Ukatonzi tipe date vakatarisa kalenda kumadziro. Wacha ari kutopa date haambotaurere kuswera mangwana. Kana kuti re6 months. Hape 6 months kana 2 months. Even musina mari nyange zvakakuomerai vanotokaunda kuti patange papera mwedzi. Paiitwa chenura paya mutsika dzitwa. Saka ichenura yadai. Kutumidzwa zita remuchechi. Saka imimi wateereri manje chiregewo kuita kunge Mwari anoti come let us reason together. Hatidi vanhu vanonyepera kuita kunge kakuzungaira. Iyo nyaya iri kunyatsoratidza kuti tiri kuhwandirwa ndizvo kavateereri. Hatipo pakutsvaga daka asi ngatidzidzei shoko raMwari. Saka pamusoro peizvozvo mitambo yese yakada kudai tingataure ameno zvakawanda. Inzwai mubhaibheri kuna mapisarema 106 vhesi ya28. Vakazvibatanidzavo naBhaari Peori vakadya zvakabayirwa vakafa. Iyi tsika yaitwa. Vaitoita dzimwe nyama nedzimwe mombe dzaitanga dzateketerwa kuna akafa unzi ndo muriwo wako uyo tati tikuratidze muriwo. Mombe yotosweswa pakicheni kudai isati yaurayiwa kuti ari mubhokisi aratidzwe muriwo uchadyiwa noapei. Saka ndopari kuti neBhaibheri vakabva vaita tsika dzinovengwa idzi. Kwakuzvibatanidza kusvika vaakudya zvakabayirwa vakafa. But mubvunzo wobva but akafa kaana dhiri. Hana zvaanoziva makadzidzisa kuti akadii hapana kana chikonzero chekusadya. Problem iri papi? Verse 37 inoti kudii? Zviro kwazvo vakabayira mweya yakaipa. Zvikanzi muri kunzwa here chikafu ichi? Icho chauyiwa nacho chichisumwa afa. But Mwari mukuziva kwake ari kuti aiwa aibayirwa chikafu ichi haazi ari mukofini mufundisi. Vaibayira mweya yakadii? Yakaipa. Saka Mwari anoti kudii netsika idzodzo dzatinoita kunge tiri kuitira vakafa kuna Vakorinde wekutanga 10 vhesi ya20. Vhesi ya20 Vakorinde wekutanga 10. Yes. Kwete. Asi ndinoti izvo zvinobayirwa navahedheni havazvibayiri Mwari. Havabayire Mwari asi mweya yakaipa. Vanobayira mweya yakaipa mukusaziva. Zvino handidi kuti muyanane nemweya yakaipa. Mwari abati no stop vanhu vangu musave neany unit nemweya yakaipa. Mwari ada kuti agopedzerana nemademons ega. Imimi ibvai ikoko. But tichipedza chidzidzo ichi mufundisi unogona kudaro kuine vamwe kuti chakatobaya chikatyokera. Ndotsika dzatiri kurarama madziri dzakasiyana. Kune vamwe vanoita mitambo yekuti vasati vatanga mitambo yavo vanotanga vanochinjira hembe kumakuva vozoya kuvanhu vadai. Tsika dzacho dzinosiyana zvichienderana nenzvimbo. Toda kunzwa kuti nyaya idzi zveshuwa tomboti pane zviri kuitikawo mumhuri. Muri kufunga kuti zviri kukonzerwa nakaipa kuti zveshuwa kuna ana sekuru vakatomboita zvakaipa
vaiuraya vanhu vachitanga zvigayo kuti atange sitoro ouraya vanhu. Tongoti kwakatonwi nyaya idzodzo dzinogona kukubata papi uye dzinogona kugadziriswa sei. But changa chiri chisho changu mukaona nguva mufundisi gadzirai chidzidzo. Ndiri kuona vateereri because maitiro atachiita pane mibvunzo inenge iri kutobuda yekuti saka muda kureva kuti hakuna ngozi, muda kureva kuti munhu apfuke. Ndakuona mune mubvunzo mugadzire chidzidzo chakada kudaro chekupfuka munhu anonzi aita mumvuri. Vamwe vachitoviga mune nyaya makambondudza vakuviga munhu vachimuteketera kuti gadzirisa nyaya yako. Mungade kushaya nevateereri tisati taverenga mavhesi amuri kuenda. Zvakaitika nyaya inotaurwa kuti akapondwa. Saka apondwa mudzimai uyo nemurume wake. Baba wake vanga vafa namai. Vamene ndokuuya ndokusvikomuviga. Saka vapedza kuviga hapana kumbotaura kwakaitwa. Vakazoti vapedza kuviga ndipo vakati vanhu chipindai mumba, vanhu vakati atezvara vatidedza kuti tipinde mumba. Vapinda mumba tezvara vaya ndipo vakaenda kuchikuva. Havana vavakataura naye vakangotanga kunotonona ikoko vatanga zvanyadza indati handingakusiye uchiurira semunhu akabereka, wanga wa munhu mukuru. Saka ndauyawo ndikati ndikuradzike zvine mutsigo, asi ndakuenda chimiro chaitika ungoona zvaitika pano. Iyi nyaya yako iyi wotorwa wega, ndiwo wogadzirisa nyaya iyi uchikumbirawo kune vamwe vakaita kare vanokubatsira ikoko. Vana mbuya ukavakumbira nemi amai batsirai mwana uyu, onaika zvaitika panapa izvi mangozviona uchimubatsirai arwe nyaya dzake. Kwaive kutotaura nemufi pakunzwisisa kwevanhu kuti chirwa nyaya yako wega iyi yaitika. Ende zveshuwawo vachingokwira pasi pakaitika chizione. Saka vateereri tinoziva kuti munogona kuva muine mamwe nyaya dzakatoitika dzinobatika kwenyu. Dzese idzodzo dzichapindurika nebhaibheri raMwari. Chirega kuramba uchingoti kwedu zvakatonyatsoitika kwedu. Hatisi kuramba kuti zvinoitika, bhaibheri harisi kuramba, asi riri kuti ari kuita mashura iwayo mweya yakaipa. Toda kuti muerenge Hebrews 9 verse 22. Yes. Zviro kwazvo tingati pamurayiro zvinhu zvinenge zvose zvinonatswa neropa. Yes. Uye kana kusine ropa rinoteurwa hakuna kanganwiro. Mubate Leviticus 19 verse 31 na 28. Pari kunzi kuchigadzirisa nyaya idzi kutaura chokwadi panoda ropa rinoteurwa. Tirite sevateereri paine zviri kunetsa mumusha, hanzi solution, it is the blood. Saka neimwe pfungwa pakutorambwa pfungwa yekunokokorodza ana tsika mutanda kuti vasikogadzirisa musha. Pfungwa iyoyo iri kutorambwa. Chinodiwa kugadzirisa musha iropa. Tikaramba tichinotsvaga vaya tichiti toda kuchenusa musha uchene, tiri kutowedzera kuti usvibe. Verengai mufundisi tipedze chidzidzo. Leviticus 19:31. Yes. Musave nehanya nemasvikiro. Chiregai kuenda kumasvikiro kuti mugadzirise nyaya dzemumusha vateereri. Kana nevavuki. Kana vanovuka ana tsika mutanda. Musavatsvaka. Musatombotsvaga kana kuenda kuchipinge kana kuita vamwe vamunotsvaga paredhiyo vari kuadvertaiza mazuva ano. Yes. Kuti musvibiswe navo. Vanotosvibisa havachenese. Ndini Jehovha Mwari wenyu. Dzimwe tsika dzinoitwa nevanhu vachiti tirwirwe nevakafa. Verengai verse 28. Verse 28. Musazvicheka miviri yenyu nokuda kwevakafa. Yes. Kana kuzvitema nyora. Very good. Ndini Jehovha. Vana havasimbiswe nenyora kana kuvatema muchiitira vakafa. Mwari haadi tsika yenyora. Saka ropa rinoshanda nderipi mufundisi? Hebrews 10 verse 4. Hebrews 10 verse 4. Nekuti ropa renzombe. Ropa renzombe. Haritongogoni kubvisa zvivi. Hanzi ropa rekuti unonotora mbudzi nhema moirasa pamharadzano nejongwe dema nekunotina mombe 10 muchiti muri kuripa zvakanetsa. Hanzi muri kupedza nguva hazvigadzirise. Saka chinogadzirisa chii mufundisi? Ndoda tsamba iyi 1 Peter 1 verse 18 na 19. Iverenge. Muchiziva kuti hamuna kudzikinurwa nezvinoora. Hatigone kudzikinurwa nezvinoora. Zvakafanana nei? Nesirivheri kana ndarama. Mari haishande. Pamafambiro enyu usina maturo. Wamakasirwa namadzibaba enyu. Chimirai munzwe. Imbonzwai mufundisi. Chatinodzikinurwa kwachiri. Inzwai. Chatiri kufanira kudzikinurwa kwatiri haikunofunga ndine munyama. Mwari ane shungu yekuti dzikinura pamafambiro asina maturo atakasiro. Iwe kungouchira kuzvikora.
Ikungoti mumbiri kurewo unonotikira muromo wese uchinwa ropa musiya, uchinwa ropa mbishi. Mongotika ucha yedu itsika yedu. Hanzi mafambiro ese ane chekuita nevakafa. Atakasirwa chingoti aiwa itsika dzevakuru vedu. Hanzi dzikinurwai kwaari vateereri. Ende chinoti dzikinura iropa raKristu chipedza 19. Asi neropa raKristu zere gwayana risina charinopomerwa. Toda kutenda uyai kuna Mwari. Hatizive zvakaitika kumusha kwenyu netsika dzekwenyu, whether munotemana nyora, whether munoita zvekuuchira, whether munotoenda kuguva. Vamwe vanotoenda unotaura navo kuti uri kundiregerera ndakatadza here kusara nemwana wako Nairobi. Aiwa dzokai asikana muchengete mwana. Hatizive tsika dzamunoita kwenyu. Vamwe munonochinjira hembe kumakuva, dzikinurwai neropa raKristu. Chidzidzo hachina kupera ichi. Toda kuti kuzoya chidzidzo chinopindura mimwe mibvunzo yese yamuinayo. Onekai vateereri, mavaoneka moita kuti tikumbane navo pamwaka unoteera. Musati mataura, ndine bhuku panapa vateereri. Rakanyorwa nemurume wandinaye muno mustudio. Dziri shungu dzekuti tirumuke mune dzimwe tsika dzataifunga kuti tsika dzedu asi dziri dzemweya wakaipa. Bhuku iri rinonzi Anouya, Anouya. Riri kuenderana netheme yedu yekuti the second coming of Christ. But asati auya anoda kuwana vanhu vari kurarama sezvaanoda. Nyaya dzimwe dzatiri kukurukura pano dzese dzakapindurwa zvizere. Vachatiudza kuti rinowanika sei muchidzidzo chinoteera. Bhuku iroro ririko, Anouya, Anouya. Itai urongwa hwekuti muri wani. Taurai nevateereri mufundisi. Tinoda kutenda vabetera nekutsanangura mashandiro anoita mweya pakati pevanhu. Zvajeka izvo. Mwari haadi kuti tiwadzane nemweya yakaipa. Saka dai Mwari akatibetsera mukati mekurarama kwedu, kunyange zvakaoma tarovedzera muzvinhu izvi kwemakore nemakore, asi Mwari ngaatibetsere. Pane nzira dzekubuda mazviri. Ticharamba tichidzidza, rambai muchiuya kuchirongwa ichi, tidzidze zvakawanda. Kana maita mibvunzo, mafoni namba aya, titumire mameseji kana SMS kana WhatsApp 0774 073 283 0772 415 885 0774 002 591. Muve nevhiki rakakomborerwa. Tisangane zvakare muchikamu chinoteera. Vabetera toda kutenda nemukoma Noah Ncube nebasa ramanga muchibata rekuturikira. Tatenda vateereri. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndirwigende ndimwimo mutungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa munganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzirwe nyanza tenzinde tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune